Dumela bakhulu dinyame Tijan is here. I'm back ngemsana ndadzoka ndine nyaya ndikusangana nayo panapa ndikusangana nayo kutaura nemukomana nzisekezo Tshabangu ari kutaura kuti this August our country will be hosting SADC nations for a summit where Zimbabwe will be honored to chair the SADC bloc. This is a welcome move that's meant to strengthen bilateral relations between member countries, and as the opposition we welcome Zimbabwe's chairmanship. Zvatotanga kupandukirana kwavanhu kutotanga ndokuno kwatoti kupandukirana kwacho vanhu vakawanda veopposition pfungwa dzavo vari kutaura kuti guys paroda kuti kwa SADC chair iyi handi tinoprotesta tinoita sei muri kuzviona Tshabangu ndiye akuzvita mukuru weopposition iko zvino zvikatatu ari kutaura kuti aiwa tikutowelcome ngirini iwe muZimbabwe tikutambira nemufaro ndo opposition leader yacho amunawo makazara no triple C ameno muri Zimbabwe imimi nehasha dzamunadzo nezvekutaura muchinda ameno kuti zvinopindirana papi munoiona sei nyaya yekutaura naTshabangu.